Africa Unit Square inzvimbo iri muguta reHarare yekutandarira. Asi muzuva ranhasi vanhu vave nekutya nekushungurudzika zvikuru apo mumwe memabhini ari munzvimbo iyi mawanikwa muine rusvava rwange rwuri mubhini remarara. Vane ruzivo nezvenyaya iyi vaudza 263 times zvizere. Ngati pane kamfana kamugunduru kanobatsira vamwe vekanzuru kunonga marara. Ndokatanga kutoona kuti mubhini mune kamwana karipo. Ndobva kadaidza vamwe vanga vachinongo marara mupaki. Saka ipapo ndopatazomhanya kuti tinosvika tikuona zvechokwadi mubhini makaiswa kamwana muine mapepa eblack maplastic nemamwe machira. Saka zvoratidza kuti munhu uyo akaita abortion during the night. Ndokuya kwakuzokanda mubhini riri pakati pepaki. Zvinova zvinhu zvatisingakuridziri. Tamhanya zveshe tikuona zvakashaka mwana karipo. Ende tichitarisa I think nhumbi yakabviswa iri zvekuma 5 to 6 months ikoko. Nekuti katova kamunhu kakutooneka musoro kutooneka, maoko akutooneka, makumbo akutooneka zvese nezvigunwe zvitori ipapo. Saka ndozvataonawo ipapo. Ndotarisa kuti matanho anofanira kunge achitorwa kuchengetedza nzvimbo inoyi. Ndekuti mupaki mofanira kunge muine security. Inofanira kunge ichengetedza nzvimbo yedu ino mupaki imomo during the night. Ndingati zvinhu zvaimboitika but pafanira kunge paine tight security. Ndingatongoti town yese. Nekuti tikatarisa ndofunga hapana 2 weeks again pane umwezve mwana akaraswa futi pasera apo paEast Gate. Pakaraswa futi umwe mwana ipapo. Ende isu patakatosvikawo takatona mwana anga achikutofema but anga asitorina pawo. Nenyaya kuti anga arwa nechando adi. Ende mwana akatofa tichatongosvika kuti azvishuwa mwana anga achiri kufema but apanombotora nguva mwana ndobva afa. Saka zvinhu zvatisingatarisire munharaunda yedu kana kuti tingati zvinhu zvatisingatarisire kuti zvinofanira kunge zvichiitika. Nekuti kana uri amai kana uri mubereki unofanira kunge uine mwoyo wekubereka, unofanira kunge uchirwadziwa nekubereka. Kana zvozoitika zvinhu zvakadaro hatione zviri zvinhu zvakanaka. Kana kuendako hana kutomboendako, vamwe vese vaenda but inini ndatonzwa ropa rangu kufamba kuti zvinhu zvinoitika here kuti tinongoona mwana amubhini. Zvinorwadza. Dai kuti Mwari vatibatsirawo tirege kuoneka futi tichiona tichiramba chioneka mwana hafaniri kuraswa. Nyangwe riri nhamo nematambudziko munhu unofanira kutochengeta mwana iyoyo. Mweya waMwari wakagadzirwa naMwari kuti uvepo. Kana iri nhamo nematambudziko inga varipo vamwe vanokura vanoberekwa vasina baba wachona vanotokura pane kuzorasa mwana. Inini ndarwadziwa ini. Hana kutomboenda kuona. Ndatonzwa ropa rangu richindirambira kuti ndinoona ndichiti chii.